Prophet ndakawarairwa. Chisimudza wakavarairwa. Wakanakirwa nemari. Taura chokwadi. Waidya mari nemahure. Iweka. Baba makadi. Ndinovara prophet. Ndiri nani. Ndiri kuoneswa makamboita mari chaiyo inotenga but yatsakateka. Mari ndakatomboita ndikutorwadziwa izvezvi kuti zvakaenda nekupi. Patika vanhu vari kukufungirai kuti mune mishonga muna here? Handina chandakabata maoko angu akachena prophet. Yatamanidzei toni. Kaninyora hobho dzandiri kuona idzi. Ndiani akakutemerai? Dzakatemererwa nambuya wangu dziri papa pamusoro pedumba apa. Nagogo. Vakabereka baba wangu. Vaiti ndedzei? Uye ava ndichiri kurangarira vachitaura vachitivo ndiri kutemerera nyora idzi ndedzelaki. Dzelaki asi ndiri kuda kuti upenyu hwako uzoite zvakanaka uzokwanisawo kundichengetawo pane mangwana. Saka imuri kuvachengeta? Zvinhu zvakatondiomera izvezvi. Aiwa, zvisati zvaoma maivachengeta here? Ndina kuvachengeta zvakatondiomera izvezvi handichatoziva kuti atoomerwa. Ona nyora dzawakatemerwa dzaive dzelaki zveshuwa. Dzaishanda wakatomboita mari. But vakanga vatika kana waita mari uzodzokera kwaKesari kunani. Iwe ndokubva wavarairwa, ndobva wakanganwa. Ndokudonha kwakaita zvinhu zvako. Chokwadi ndakavarairwa. Saka toti gogo ava kuti zviite zvakanaka ka. Handisi kufarira hangu method yavakashandisa yekukusota kuti kana usina kudzora. Handakuifarira method iyoyo. But kukutaurira chokwadi tombosiya zvenyora mukati. Gogo ava ndo vakakuchengeta uri kufana kuti unovarangarira. Ichokwadi prophet. Ndaunovarangarira. Zvino ndaomerwa ndodi prophet. Handiti wauya muimba yaMwari. Ichokwadi. Unotenda here kuti zvinhu zvako zvinodzoka panzvimbo? Handinotenda prophet. Saka kana uchitenda kuti zvinhu zvako zvinodzoka panzvimbo, ndiri kuda kuti utange pamari shoma yawabata enda unorangarira gogo. Ndinotenda prophet. Zvekuroyewo ndezvimwe izvo. Ndinotenda. But enda unovarangarira zvakadaro. Ndinotenda prophet. Zvine maropafadzo paumai. Nokuti ndo vakakuchengeta. Noti misodzi yavo ndiri kuona iri ndambofunga kuti vanoroya hangu but hazvisiri izvo. Because ivo pavakanga vachitemera nyora idzi vaizama kutaura kuti ndimi muchazotirangarirawo ramangwana. Ndozvavaedza kutaura. Saka kuchema kwavari kuita misodzi hakusi kwokureva kuti ndo vakuroya kana kuti chii. Asi kuti misodzi yavo ndeyekubereka. Ndeyamai vakabereka. Ndinotenda prophet ndakavarairwa. Chisimudza wakavarairwa. Wakanakirwa nemari. Taura chokwadi. Waidya mari nemahure. Iweka. Unoziva kuti vakadzi zvavanoita. Vakadzi vanorava mari mudhara. Izvozvi so tikasimudza mudzimai 1 akachena apa. Ndokuudza iwe kuti mumusoro mako ipei yomumwe munhu. Mumusoro memumwe mukadzi ari pano nzara wese. Vakadzi ka. Varume ngatiudzanei chokwadi. Kana taita mari ngatidzikamei. Vana baba gutsurirai musoro. Ndati ngatidzikamei. Onai kamanya. Mvese akaita mari. Ndambofunga kuti mari yakapera nekuroyiwa but Mwari anyatsondiudza revelation kuti mvese aita orarapa. Manje hazvibude. Ndakatingokudzorera zvinake. Father, I pray for restoration. Ngazvidzokere nezita raJesu. Amen. You are free now. Chandodira Mwari ndechekuti mvura payakayerera napa haikanganwe. Kana wakamboita mari inoziva kuti apa ndopekuenda. Inonogara pasi zvako zvaita. Makambozoona kuti mumwe munhu akaita mari muchifunga kuti apera anongodzoka futi naipapo. Mwari akudzorere zvese zvawakabiwa naSatani. Tiri museason
yerestoration kuupenyu hwevanhu. Goodness yenimesi iriyo amana tiburet batamutumwa uponesu. Prophet Tifredi, the Goodness and Mercy Ministries vanokuunzirai Restoration Night Muswe Friday 31 October 2025 pa Goodness and Mercy Ministries pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare. Restoration Night pa Goodness and Mercy Ministries Ngo-9 ntambama kuze kuse yiphungwe udzanayi iphungwe mwine munhu wa Mwari Prophet Tifredi pa Restoration Night Muswe Friday 31 October 2025. kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet Tifredi vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.